Adiaskana. Prepared Magadio prophet. Magasono ngotaura nenere. Amen prophet. Iwe murume wako ari kupi? Takasiyana muna January. Gore rino? Mamine vanawangana? 2 vakomana. Ha? Vanhu vanorambana zvaita seko. Mune mutori nemhuri mese. Wapiwa boys futi wobva wangoenda. Saka chii chakaita kuti murambane naye asikana? Vamwene vangu vairamba kuti titame pamba pavo pandaigara nemurume tichitanga kugara tese. Saka ni mumwe maza amwene ndo akaita kuti murambane. Ichokwadi prophet. Zvinhu zvandava kutaura zvinoda kuti muteerere mese. Kune vakaroora nekuroorwa nevasati varoora. Listen to this. Imimi muri kunditi makarambana nemurume. But ini murume ndiri kumuona. Muri kuti makarambana January makatombogara mese. Asi ini murume ndiri kumuona. Asi haana kumbobvira akakuroorai. Uye murume handisi kumuona aine vana nemi. Zvinorevei? Ndadzoka kumashure ndobva ndanotarisa muchiri musikana. Can I take it back a little bit? Ndadzoka kumashure ndobva ndanotarisa uchiri musikana. Pane munhu wandiri kuona pati rimwe gumbo ripfupi, rimwe rakareba kupfuura rimwe, pati munhu yari kufamba achiita kakugamina. Mukomana wandaidanana naye ndichiri kuenda kuchikoro. Kudhara. Ndobva mamuramba muchiti akaremara. Chokwadi prophet. Now pamweya ndiri kunzi ndiye munhu aifanira kunge akakuroorai because ndiye makanga makapiwa naMwari. Saka what it means is zvese kungoshungurudzika kwamaita mumarriage yamakanga muchinetseka nayo iyi yamasiwa inyaya yekuti imimi makaroorwa nemunhu akanga asiri murume wenyu. Wenyu ndiye aigamina. Wamakashainira mukati wewe handidi kuroorwa nemunhu akadaro, muchida asingagamine. But akakuroorai was not meant to be your husband. The reason why ndati vanhu muteerere pandakutaura. Tine vanhu vatinozvisarudzira tega vasina kubva kuna Mwari. We will never find happiness. If we find those people using our own minds, we will end up suffering. Zvichida mukadzi awi naye ari kukushungurudza kudai was not meant to be yours. That's why zvadaro. Ameno kana mandidzwa zvandiri kutaura. This is so deep. It's so deep. Amwene vamuri kuisa apa amufe avapo. Imimi nemurume you were not compatible. Manga muri 2 different people in 2 different worlds. Zvasingawekeke. Saka ndanzina Jehovah chakasaka marriage collapse inyaya kuti makaroorwa naasiri. Winchai ariko. Totenda Mwari prophet. Asati aroora. Akangomirira imimi. Ndamutsvaka munhu wenyu. Garai pasi.
I love this God. Kana achitoripo tenda Mwari unogona kusvika yakaroro asiriye. Apa kwakuti unosvika wosikotaura kuti Pepe pandakamboramba Pepe ndakabhaiza Pepe ndaitotapirirwa newe. Mutangira ipapo. Anongobuda pachena kuti Mwari akanditi ndiwewe. Unotomunzwa kutaura kuti kana nenewo zvaitondinetsa unoziya. Ndandanzwa nekurambwa. Munhu nemunhu kune munhu wake. Munhu nemunhu kumunhu wake. So ndiri panapa ndoda kumboita operation munhu nemunhu kumunhu wake. Kana paine vakomana nevasikana vari pano ndakuzonoita mapezi ndokuudza kuti uyu ndiye wako, uyu ndiye wako, uyu siyana naye.